Panguva ino calls the retired general Valerio Sibanda. Panguva ino is very silent. Pambofamba rumors ekuti he has been promised kuti he might be one of the vice presidents in the new government. Developments akasara zvavo asiri confirmed, but panguva ino zvobuda pachena kuti these Ugandandas, they control you. They can do whatsoever they want. Kana usati wangoenda against them, vakangosuspecta kana kuziva chete kuti uyu agona kutifumura zvatakwanirwa subscribe or like on the bell icon. Makumi chanoposta this picture amuri kuona independence celebrations zvamuri kuona Richard General Valerio Sibanda's picture udanyira chiti it's said kuti you got praised kana vachiona kuti are quiet or they can control you. Vipi Chwenga nemamwe mageneral aya aitombokuziwa, but once vankuona kuti you don't want to be controlled unoitwa mando. Ibaba General Sibanda vakangoti pasine mbavha. Unotoona Nick Mangwana ari kuza oti vashata ori kutonzi havana kurwa hondo. Apa unoshandiswa wozoraswa kumberi uko. Vese vairasiswa vaitonzi iwewe ndiwe munhu wangu wandinoda oro kunzi I will recommend you kuna shefu oro kune vanhu vane basa, but just use us. It doesn't make sense until yasvika nguva yako yekurashwa popinzwa hama yavo. Regai ndichinyarara, ungazoti Isaac Makomichi anotaurisa pari pafeya chaipo. Musabatwa kumeso nana Nick Mangwana nana Temba Mliswa avo. Unongozoitwa zvakaitwa vamwe. Ndo mashoko anoitwa panapa naMakomichi achiuya achipa ma-advices kune these people, ma-generals, achiti you must stand by the truth. Kunyangwe panguva ino zvichiratidza kuti zvinenge zvine ma-consequences, but kuri kunokonzi if you remain quiet, if you support them, they will use you. Pina comment section mezofura iyi muri kudipa pamusoro pechituko ichi. Subscribe or like, chat on the bell icon.